pamusoro chikamiri kudhap vadhap pakaita meeting yekuita huku yekuti dzityiri padhap nendo nyangani saka yavataenda kudhap ndokuda kudhap ndakasungana namaimeri sekupwanya aiva tisabhuti vatabatsira kuenda kupi meeting yaitwa vapera kusvika nguva yelunch kwazidi tiendemo tapiri lunch saka tamutsetse vakabva kwauya mumwe murume bati ababa nochimbwini ende pamberi apinodini mupiwa chikafu ndikabva ndasununguka ndibva ndaenda chikafu atambira chikafu changu ndibva ndaenda ndagara pasi bana ndagara namaisa kupwanya namakoma nhamo sabva kufuta ndagara pasi pakauya jiratsokupwanya ndobva asvika agara pasi mamedu bva azouya kubva agara pasi padhuze nenini saka ndatati tiri waini agara pasi maemeri uyu akabva ati uchagara paenimi muroiwe munhu uyo muroiwe wapedza vanhu kupwanya hana kupindura badzibawo akaramba kanyara mbarapedza vayadzi rangu kubambiri pedza vayadzi rake tovaradi tovaramboreketa vazvizvikozvandauroi ndaangazvikasanigona kumira iri pamberi dai iwewe nezvataura munhu zvivazi ndinozviita zvatondiwadzawo mani obataita kodvari kugara ewikileta kwabva kwashaika kumazima uya ndakabva ndaendayo yabando kwashaika wachitawa bva ndaenda ikoko handina kuya chikafu chipo ndikandokasvika ndandasvika ipopo ndabva ndapinda mumba ndibva ndabata maoko mai wacho ndobva ndabuda vanonga pawanini vakundangisa wanini lasi wanini yekuya munhu washaika ndobva ndadini ndobva ndabuda panze kutandangisa munhu washaika kobva ndadini kobuda ndabuda uyu murume akanga apa mberi nomukono uzi kupeta zvikazi uyu muroyo uyo uyu muroyo uyu ndiye ndinongedza ndibva ndadini handabva ndapfuura handakati nyaya yamberi zvakamutaura nyaya yadini nyaya mberi uramba ndinongedza ndibva ndapfuura ndibva ndaenda kumba ndimochete saka inyaya kumhana uroyo ngeuroi sabukanya inogara mukuri munzvimbo yeshisabukanya ya murume uyo zvaataura kuti takasangana kudhapo ichokwadi takasangana kudhapo wakanga ariyo ndakanga ndiriyo zvekuti ndakamutuka kuti muroyi uyu zvakatondinetsawo ndakazoona samanisi ndakabva kuno kwamutangamiri ichipiwa ziwakapfuma sabhuku nyangani ini ndokusviti papi pacho wakatumwa netsamba akati handisumbudiwo ndo zviripo ndikati auraiti zvese zvakanaka kai zvinodiwa kwamambo mutasi kati zvakanaka kwamuchienda kotsvaga ishe ndasvika kutsvaga ishe saukani ndamuona ndataura naishe saukani ndiyo nyaya ndakungoenda kwashangamiri ndodaibva kwamambo ishe unoti kuiye akaenda kwamambo asina umbouya kuno nditi hamunomuona kuti haana umbouya kuno taureti ishe obva ati oraiti moenda tozosangana tozwawo kwamambo kwacho ngati zvese zvakanaka manje ishe ndatokasika kuuya kudai nokundoenda munamukuzwe kune mbuya wakashaika ikoko ndati ndikasakasika kuuya pamadhiti anosvika kuenda kwamambo endiri kunhamo ndozoenda kuye kwamambo emusi kuziva zvikwabva kwakuenda kunhamo ndichidzoka kubva kunhamo ndakasvika zvepaumba zvichizikwa vhungu kuno murwere aibva ndaenda mazuva ese ndiri kutaura apuzenda ndandoda kuona sekuru nyangani unoera mheta zvachiera mheta mai wangu emheta kugara kwese sanyangani ndakamuonawo hondo yakupera kwaita hondo 1982 ndiko ndakamuonawo mino kwaaibota vatagara tese maiyo ndini ndichimuti maiyo mheta maiyo hatina patanga tiri kumbokana kuti ndichitini ndakasvika ndichiti uyu munhu muroyi isi tisiri kumbokana
zvakandishamisawo ati handisi zvakanaka hungu wataura apa akati mameri wakati ndine zvakandirwadzawo ndizvo handisi kuramba bachangamiri izvo ndiri kudawo kwamuri changamiri ndezvekukumbira rurege ndikukumbira rugero kwaari ngekuti mazuva andandi kuenda kunhamo ndakanga ndoda kutoenda kumba kwake kuti ayezve handada kukupumhai kuti muri mururi vadini kubva kana kutaurira wadzimai vangu kuti ndapumha nemunhu timboenzanisana tiri kumba kuenda kana kwasabu moenda kwashi tozwa saka zvakatadza kuitika ngekunga ndiri kuenda kunhamo kwandakaenda mazuva aibva andofanira kuti tiuye kuno ndisati ndayananisana naye upenyu hwangu chido chemwoyo wangu ngechekutoyananisana naye ndichimukumbira rugero kuti kana zviri zvondakaita semunhu hangu ndakambobvutwa pfungwa zvakambonga kurasika pamwe nekunga ndiri kuramba zvandakaita ndibva ndaita nharo ini ndakadaro saka kana ndakadaro ndikukumbira ruregerero kana anga aramba paruregerero ndochikumbirawo kune michangamiri kuti ndibatsirewo ndikumbira ruregerero tigarisane nemurume uyu kuti kana vana vake vanoera mheta vanonditowo mwana inditoto vana mai tikuita ndogara zvakanaka saka handina chandiri kuti ndiri kuziva titangezve kubvunza kuti parufu ipapa ndakamunongedza kuti uyu muri uyu totsvaka mawiti kana pamwe wauya nemawitinesi acho akawitinisa kuti parufu ndakamunongedza kuti uyu ndiye muri uyu changamire ndo ndiri chekuda kuyananisana naye kuti tigarisane naye kana ari waramba bva mundibatsirawo kana aramba futi mandibatsirawo abvira kuramba hapana zvekuzviita zvoonekwa zvekuita because hapana zvokuramba asi hapana zvokuvhuma chokwadi handizvo zvochangamira wanokutaurira kuti makambovhutwa pfungwa hamuzivi mega munoudziwa nevakaona makavhutwa ndizvozvo zvino vanhu vari kuti mamusina kuvhutwa mamuriraiti aiwa kuti ndakataura kudaro ngekuti ndakabvutwa pfungwa aiwa ndiri kuti kuzokanganwa kuti ndakamudaro musi kukanganwa ngekuti munhu amutokanganwa ende inida mutsvaga munhu muri kutsvaga munhu kuti muda kuti mutsvaga kutiyananisa mamuda uyananisa nachika namusina kukanganisa ndarikuda kubvunza mashandisa wenzi kuti ada kutiyananisa izvozvotazoya mumo tiri process yekuita se yekutsvaga kutigadzisa mamuda kugadzisa nachii musina zvimakataa ndine zvandakataura pachangamiri zvisinei saka makamutsvagirei kuti nditi timbotaure kuti iwewe inini sanyangani zvamakachizoti ndakati muri murori papi onditsananguri kupeta tauri kupeta anga ari kutofundiswa zvekuita nekuya hatari zvekupeta uripi uzva nezvamataura messages only vanenge murakuya seizi because kakade chipirika anga ari kutsananga maimeyerida kupeta waripi maimeyerida kupeta maimeri ndini taura izvinoziva pamusoro ichaka inini ndinoitwa zvinoti mukura ndiri maisakufai nyaya yakaitika zveshuwa takaenda kufunction kudhapa tasvika kudhapa zvakaitwa dzayasvika nguva yeranji saka takabva tadini tatoenda parai inanauzivaba kuti wakabva watopera udomwa kuendepi kumberi kuti wapiwe nemachembere zvese saka ndakazotambirawo pureti yangu ndakandoendawo pamutendi mami nemacheya anga arimo saka inini ndakatsvaga tsvaga kuti pekugara macheya anga akandowanda pasaidi pasanyanga ndipape necheya ngeri sanyanga ndototi mbuya muri kuendepi cheya indori yako kwabva ndagara pacheya pai ndagara kudaro ava baba vanozona kuti wabva nepi baba saupwanya vaibva vandosvika pandandakagara ndindandiruya sadza bedzi uya anga apedza kudhara vaibva vandosvika kazi ndiye imi madiri ekugara panonhangodaiso hapana akadaira tese takaramba takanyarara yebva andofura dzaenda vakapera 1 week vakaitika nhamo yasanya bantu
patatoenda kunhamo takumakuwa ndo pandakatoti vanhu vangu munhu anga achitoiko isi takatogara edu mumitu ndakaona baba Saupanya wasvika pandaa ndakagara ati maswera ere mai ndikataswera maswera apo kazi nyangano ati nyaya iyi yandakuendesa mberi ndikati nyaya ipi kazi nyaya iya yekudhapu iyi ndakandoti ebva andodzoka ndakazosvika pamashopu ndibva ndabvunza Sanyangani ini Sanyangani ndazwa baba Saupanya rutaura kuti nyaya ndakuendesa mberi kazi ndakutoendesa mberi ngekuti takubva kumba kuya nemutumbi kumakuwa wandinongedza kuti ndiwo wamwachwa saka zveibva zvandopera zvakadaro. Yekuenda kumakuwa hapana zvandakazwa. Haye kumakuwa hapana zvandakazwa. Ruda akazwa. Because kana pasina it means it's your word against his word. Anyawa chakaba. Kumakuwa agazi inini anyama chakaba. Inini andina kutsvaga uyu munhu wakana ndimusungisa kozi yanga andiitira angaroita kudzidzisa uyu ndatoda witness yakazwa munhu akazwa muri kutumba kuenda kumakuwa ndiani kupeta uri anagona kumusungisa ngokuti uyu ndiye akaninongedza futi handina kusungisa witnessa kuti zvomuri kutaura zvakaitika ndikupeta uri ndikupeta handina kumusungisa ndakasungisa wakatanga uchisungisa uri kumba samoni munomboroverengere musati maya kudai munomboroverengere handina kutiwa 7 unopiwa 7 saka moya ndikataurirwa zita rimusi wakati muosi hamuna kuya asi samona makuya ndakakosha kuti maoni asi kuti samoni kana akatonyauza kana uri kuuya kudai uya nemboo dzako ndo mawitness because kana ukangoya muri two kudai pasina mawitness witness iri pamudikani iyi witness ye one side ye one event ende pawitness upawitnessa matimbuya mati kwakazi vanodai itai kuti vazodi vanodai saka izvozvi saini izvi kudai kukiya here kana saini iyoyorewe because kana muruti munhu akauya akati vanodai hatisi I need to know saini iyoyo inomborewei saka saini ikadai irureva kuti uroi irurevei ikazwa nodai yavo zvirurevei kusunga here kudini kutitaurai because kwandika ndoda kulinga zvamutaura saini iyo neuroi kuti kana munhu anozwa neuroi saini yacho kuti munhu ane uroi ndeipi saini yekuti munhu uyu muroi kana vatitaura nenyaya uroi ndeipi ichaifudi maoko enyu maiti wakati munhu ungodidi ijemu munhu ungodareko ndinomuda handingamona ndidzo pane mashoko yakataura wakandotaura kuti magara nevanhu ndiruye inini kuyasadza vandoti magara nevanhu vangodai muri kusadza munozwa nyaya irasa nyaya iri apa ndoti murume paakaripota nyaya iri wari kuripota nyaya achiti ndakanzi munhu handiti which means ichi reported speech so there has to be a witness akanzwa mazwi ekuti uri muroi achita sei achitaura tinomumataurira muita mese muratidza kuti hapana akanzwa mazwi ekuti uri muroi hapana but you assumed kuti action yataurwa inoreva chi uroi ndochiti chinditira action yacho ndione kuti inoreva chi uroi action yacho haisi
inoreva chii urwi. Aiwa, because munoona handifaniri kufungidzira inini ndinofanira sei ndinofanira kudii muzvanyaidza handifaniri kushandisa zvandofunga kutonga munhu. Aiwa, ndinofanira kushandisa zvamunotaura nezvaanotaura kuti ndione kuti nyaya iyi pane nyaya here kana kuti hapana nyaya. Ndikaona ndaakushandisa zvangu ini zvandoda ndaakuisa nyaya dzeruvengo murutombo unatiti izvo iti totenga chinyaya hatitongi vanhu. Saka proof hapana. Proof hapana. Vayangani mamuda kuenda namba bayangani kubarudi kuti changamire ndani kuti iyo tiri kuti pa hapana proof ba kushenda kuti kutaura mumama kuti sanyangani makunditi ndakada ndakamupuma kuti wochitaura maida ukanipuma kuti uri mbavha kuti wamupuma kuti ndiri wotaura tiri muvatega ataura ndochsaka paishe mamudei apakungotaura changamiri iyoyo ndakumboenda kwamambo ndadai ndakuenda kwamambo kodini ndadaidzirwei kwazi ndakapumha kuti isho wakatobvunzawo futi kupumha kuti pakandonyorwa papepa kuti kupumha basi hapana kunyorwa chakapumha hapana kunyora ishe ndokubva ati sai pepa iri pane panosaina ishe kuti ndambobvawo nyaya iyi asi manje changamiri no hazvishamisi izvozvo musautaura inizvo hazvishamisi wai munhu akafunga kuti hamisa nyaya yekubva masakukwanya inyaya yekuti ishe ndisakukwanya iwe uri sakukwanya saka munhu anoita feeling yekuti ndikaenda kusakukwanya ishe ari conflicted because ihama yake ndosaka munhu akadecide kuti zibeta ndibvandakwira kupi haisiri ishe yekuti azi ishe akada kuizwa kana kuti ishe yekuti muri hama naishe sakukwanya handizvozvo handizvo asi iri ndikuti in as much as evidence yashayikwa hayo yekuti hapana panobatika kuti makataura asi muaction yenyu kaitireke yenyu neumazwi yenyu mukutaura mune kakurerekera kekuti zveshupa makazvidi makazvitaura. asi ndimai wangu ndimai handiti asi kuti uzofamba uchiti uyu ndimai wangu unenge uchigara zvakanaka muchiitirana zvakanaka nani haungati mai akakuyamwisa wozoti muroi akadii kukuraya paakavaikuyamwisa tinongoti baba kana muchizoti wandiwana mai respect aiwa nani ndokuti mimbozi zvinhu zvame zvakadii asi chikumbiro changu baba ndechekuti muromo wenyu kana masvika pane wani isaizipi mazvita changavi isaizipi mazvita changu noti majokisi acho akanyanya kana mimi muti muri kutamba umwe haazozii kutamba isusu tatoti jee kunokwana samanyika kumamwe marudzi hakuna chinonzi jee hakuna iko pamwe pacho tamba jee neanoida jee usatambe jee neasingaridi ende tamba kuti jee newawakambotamba nayo sangotambe nemunhu wese handizvo changamiri
handizoshayi kumboshawa nokujerinda ndizvo zvapapo because munopare ndava yekundodii yekutoreketa rurimi nyoka mazwa pamo unokuparira muromo tia kuti muromo wenyu yesadza bazi nekumafanda zvimwe zvacho izvi usiyana nechi respect yawo namai respect yawo nasekuru handizvozvo I just hope handiyega makati ngoni handizoba zvechanga nangoti ndakira kuti pamwe handiyega makati chii uri muroi pamwe itsika yenyu yokuti munhu wese uri muroi makurire ndaita achangamire pasina umbuzika pamunharaunda kuti uyu unofuma wani vanhu vanenge vachinyarara wasingataura plazokwana munhu akupasaini kuti makambomwa mese here doki because kana esaini chikumweka it means kuti munhu anoisira munhu chikumwe chidoro hamudoro saka chikumwe chake makaitoni achangamire maakundiomesera maiyo ndiye ndinotoona ari mubhotosora chimwe ndiri kutenga majusikadzi ndoda kubhati meta maswera maita tichingodaro pakadao nditi confused metovanidaro atingerika itozvi zvechataura joka nawo imwe wamunomwa nawo chibere wamunoswera nawo izvozvi maakuziva kuti mai haazvidii keep your distance mugare zvakadii zvakanaka hanzvo musaite inozi chii munharaunda unonetsa munharaunda unozi nyanya munharaunda kuita mhutse munharaunda kuti parindondondo mutana pese pauri kusvika urusiya vanhu vari wakagumbuka vari kuchema pese pauri kusvika urusiya vanhu vari kuchema wakagumbuka nhara patsitsi ayo musadao makura baba kurai mushi tambai nevazukuru siyanai neizvizvi handizvo endai mugare zvakanaka sekuru chikumbirai sekuru kugara meta gorecho rakaoma gara pachera tindai mugare zvakanaka sekuru